Ostalo Siziba abva uya akasibisa vanhu akati aiwa sezviri kuitika munyika, aiwa zviri kuitiwa nethe ZANU-PF regime negovernment nethe police, aiwa neriot, aiwa muri Zimbabwe ari kuya achisimbisa vanhu vari in the custody. Sara bina mashoko ataura noti for subscribe like otina on the bell icon. Utanyora achiti every struggle has its own challenges, contradictions and bruises. We will inevitably face setbacks, disagreements and hardships along the way. But we must not let these obstacles deter us from our central strategic objective. We have to forge ahead, drawing strength from our shared vision and collective resilience. Together, in the face of the adversity, we will discover our greatest strengths and emerge stronger and more determined than ever. Aluta Kontra. Domashika anotogwa panapa naOstalo Siziba. Vanobva vauya mukumi section make mumpindura achiti, speaking like a true leader, the main goal is to forge ahead, learning from the mistakes and missteps of the past to create a better vehicle towards a national new great Zimbabwe. Mungwano yataura mashoko kuti in future we must not allow the known sellouts to steer the people's project. Mashoko ari kuya vanhu veopposition vachisimbisa vachiti aiwa zvinhu zviri kuitika izvi we must allow kuti zvitike. Inoda kuti ndo nzira yacho, ndo nzira inoita kuti tive success tigokwanisa ku bring out the new great Zimbabwe. Tudze mafunguro enyu pene mu comment section medu, musangano subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.